Zvese ndizvo chokwadi. Ndikachibatwa nemhosva. Mwari andibatsira wangu. Kusamba kumusanangu. Mutara chakanda yai. Machanga. I'm sorry. Ndawira pano ndipeka kamanzi. Ndawira nyaya vanhu vekwamugodi vakauya vechikumbira pekunamatira payadhi pangu vechikumbira kwokunamatira payadhi pangu 3 days zvino vakumbira uripo 2 days vakauya kukumbira pechitatu ebva uya ndandiri kuramba 2 days pechitatu ndikazii vada kuenda wana kana vari kunamata pesingawaki pasi pemuti vachienda mudzimba dzavo ngavanamate havo nepepa racho ndinaro rakanyorwa vanhu vacho vakanama vakakumbira munhu wacho akakumbira onde vakadzakavapaika vakanama kufamba kwenguva kuya munhu uyo akabva wakuwakumbira wabva waenda uyo wazosara hake aripo wakutowaka chidziri wakutowaka ipapo kuti handiri kutoibvura ngekumatisarevhese wakutowaka nyaya kwakudaro kuti vatataurira kwasabhuku iye ndibva ndavataurira kuti musateere foundation apa vakaramba vachienda kutenga simende vavarara ipapo 3 days vechivaka ngeusiku ipapo vechivaka ngeusiku 3 days takabva tavaregera kuti ndaponera wana vauya vachivaka chiupedza kwavo ngati musawake vanyaya iri padare aya vakandipindira kwati kana taraswa ngenyaya tinogura uripo munhu wacho kwani tinozogura ndozokutema ngati oright wamai vanga varipo wamai uyo regerai zvamuri kuita izvi unganidzai mari yenyu unganidzi mari yenyu kana nyaya mahwina kadare kwamukwakuza matikontineni zvenyu ndikumbira kuti mundandidzire munhu wenyu uyu mumbotaure naye mumudzidzise ngekuti komuri kuendeswa kudondo mudarodaro Friday vana vavo vakafona Friday vati maitirikwira bhazi Maneru etikwira bhazi Maneru endai kwasabhuku moripote nyaya vataenda kwasabhuku koripota nyaya iya sonde dare ribva rapinda kukoma vakafika usiku dare ribva rapinda nyaya yatongwa ibva yazi kwamambo ishe takaenda mambo ishe ebva asvetaura nemapepa zate ainyoreti ndakaenda vanhu vakafa eti ndakaenda navo kwamambo kukumbira kotaurira mambo nemukomana akaripo pakutanga sabhuku wataura kuti kuita deti racho remunhu iyoyo wakafa uyo Gideon ndinoda tapiwa wacho rokuya saka munani ipapo ndingototi muna April January vanhu vachiripana kutsvaka ine madheti iyaya ebva auya natapiwa wacho ebva apiwa vasezuva ebva auya naJune 25 ndiko takaenda kwamambo ishe kati makahama totorai nzvimbo yenyu godi mirai amira kudaro tauya vakauya vakakumbira tiripo vakakumbira vakapiwa 3 days nevanyokamakama sati mubude hawana kubuda tikaenda kwasabhuku amuponera akati handipo iye ari sabhuku ati vapei 2 days tatakudzika kovana uripo ebva asangana asi waponewa sabhuku dzaupo uri bhedu vatanyati vataenda kumba vakomana vebhati vakokerayo aya apo tinodaro izone samanzi dzakutoraidzwa kwaruda kazi makabvisa mabhanana angu ndakaenda kwaruda nemwana ndikavataka takabvisa mabhanana pochondini mabhanana akatanga kusima muna October ebva vabuda rodhi pasingabvumiwi ebva achitera makomba emabhanana anga iri 4 ndibva ndapushira nzira iya nemakomba apo aya ndapushira kudaro vakasvika ndibhoka ikupiwa kati ndii ndapushira makomba aya ndii ndavhara nzira iyi vava vaona kuti hazviiti ndio kuzotanga kutenga simende vechiwaka vechisima mabhanana 31 March 5 o'clock ebva vachitanga kusima mabhanana usiku 7 o'clock tikati vanhu vari kunama vari kuya konamata havo mangwana ndandinorwara kutokamba ngeganisvapote makomba ndiona kwasima mabhanana ndibva ndati after 3 days ndibva ndaenda kutora mabhanana anzvona ndibva ndarasa ndiyo April kwazouya vakomana iwa ndiyo songa chava vakomana nemukomana iyo vakaenda kubva vamusungisa kwazi ndiyo vakadzura mapolisa asi kumapolisa ndakaenda kwaroda ndikati ndini ndakadzura ndakavhara nzira muti wemuchakata kwazi vakanamatire akabva utema chakata chihombe
akabva achiteme bhabe. Zvinhu izvi aita kana ndisiripo ndamboenda kuvana kwako ndiri kurwara. Saka ipapo tabva kwamapurisa vanaona imwe ndakutoraidzwa kwaDC, kwaziwai kwaDC. kwaDC takaenda, kwaDC taenda kukazi baba uyo uri kuti haasi uri kupokana ngezvakataura Ishe. Ndikati kupokana kudini wanangu, handizivi nditi ndeyero. Kwazi kuti zvakataurwa neIshe handizova, makatenga Ishe. Ndikati munhu kuziva, munhu unomuziva ngeuyu ari kusamagara ndiye wakauya pamba pangu vechikumbira pekunyamatira, uyu handimuzivi. Iye akazomhanya ichiuya kuno kunyaya towakaisha auya kodini. Mambo vati ndidai kwako uye wapfeka zvisikwa iya neumwataaiekudai kunzi ndibva taendesa pane imwe imba kumuzi criminal court. Pazoendai kuti aipa zvinotaurwa titauriwa zvinotaurwa zvati one tibvunzwa sakamobvunza ndibva ndatipiwa date musi wa28 lake musi wa31. So 28 ndiri kukoti kwaRudha ikoko vaenda kutora madhumeni nasabhuku. Vapinda payadi pangu kwaziverengai makomba akateurwa mabhanana. Ndibva kuenda sabhuku iyi ndikati maverenga makomba mabhanana etike yemakagopora pese apa maaverenga here. Kwazi tii kuzotaurira ikoko. Ndibva ndanyarara. Tii akangeri yako vachera sizha zvese kubva vachera wakuti wakazinokuza zvati izvezvo. Saka inini ndabva ikoko kwaDC ndakabva ndapimba iye munhu wangu kuti enda kwamambo wotaura kuti nyaya yatodini yatoendeswa kwaDC. Saka akabva aenda mambo kwasvika mambo asiripo vavanikafoniza Ishe bva ndamufonera Ishe kati une ndazvizva. Ishe ati ndazvizva mapepa akazobva kwaRudha uku akauya ane tsamba yakanyorwa naIshe. Tsamba iyo yaita kuti makamazotora nzvimbo ngoti ngaamire nhatu. Saka izvozvo tazoenda kwechipiri tasvika ikoko vari kubvunzwa kwazi saka moti venamatire pekare here. Ndikati ngavabuda hatiivhiva. Ivo zvavaenda kwazarwina ndasvika vavaita vafonera vanhu maseti paya pagadza ndikufura varipo paseti ivo vadzikiswa paseti vanhu vakamuunganira kuseti pangu paya papimai paya ndisvika vanhu varipo ipapa ndokudzika vari kuvebva vakamurira dawina vapinda pano ngati kwete ndipeipi pana kweti mawina ndiropa vangopinda vakanamata vakapedza vaedza the following week vavaidaidza big Sunday vavachivika mapiko vaya vari kugemba vapinza mugomo kune huku dziri kuura huni dziri kupinza. Ndikati imi handizova izvo ndakaenda handizova. Apo musita kuti vari kupinda fenzi ndaisa waya nhatu apa ndavhara gedhi. Iye neumwe wacho wasvika maganesi vabvisa waya yai pagedhi vavapinda wasara 1 kudai. Ndipo ipapo ndikutaura vamukuru enda kuchechi vavauya vabvisa kuti ime yacho iyoyo hana ungataura nakati kune mukuru vakusataura navo varegere vakadaro. Ndibva ndaenda kwaRudha ndavataura kwaRudha ebva araizwa akazi handipo. Araizwa kuti handipo mene kuti angaende isibva taenda ebva asare tienda kwaRudha. Vaenda kwazi ndakatenga kwazi vakatenga ipe mapepa ipe matsamba acho zvese nemanunguya acho hana kwazi mbuya mangwana mbuya aripo. Ndibva ndaenda kwaRudha zvakatsanangura nyaya yacho iyo kwazi haiwa imimi mirai mai 14 days hakusvika ngeti pane mapepa taipiwa kwaDC kwazi August 14 days budai havabudi. Ndime futi September takauya nemejasiri yokuinyanga budai havasiri kubuda. Tagara manje akutoenda kwaRudha kwazi ndikuda judgment. Ndibva zvazi komana webhazi enda kwako inyange vaenda kupuwa pepa rimhari kuapo kwazi uya kwazi handizvo vadzokera kuti vauya kuti vatuwarimo. Saka ipapo taizvozvo pepa irero angafanira kuteti ariendese kwaRudha ndikwakabva taraizwa uyaipo taenda ikoko vaenda hameno zvavakaita neku kwati criminal kuya vakabva vataurira mukadzi wekuti kana ari kunyoresa mai yake asavume nyoresa iye nyoresai mukomana. Saka vakabva varamba kunyoresa veneni vakabva nyoresa mukomana iyo taenda kuya manje kukoti paya pakagara magauni. Taenda makoti mukomana wangu iyo ebva apinzwa mubhokisi ndagara apa ndiwo vabata mapepa ari kunyorwa ndiye mapepa aya ndiyo vari kuverenga mukomana wangu ari kukoti pa uyo mwana kuti andi ndakabvisa mabhanana ndiye maiyo kwazi mbuya budai kunze mugare kulokuzauka mwana buda kwano
nguva dzakuenda mafo ndikuona ndaupuwa wachi nefoni mwanebva aenda musati okto mwanebva aenda akaenda kugara 2 weeks ari kutoku ndibvunza hapana ndibvunza ngasa uri kuenda kotariswa pfungwa kuti wamwa madhirazi here kana kuti madhokota mairi kana kuti rokuza pfungwa hazisi kutenderera here akabva aenda kugara sva 21 ibva aputiswa 21 ndipo amene vakataura ndisiripo kwazendanouye nani nemawitness so 12 November tibva taenda neumwe dzamagadhi wakakumbira iva ndakagara kudati iye ari pabhokisi iyo asirikua ngati inini wakadzira mabhanana ndine ngekuti yadhinge yangu andimene pemiti yesemnatindinazve yadhinge yangu ndii ndakadzira mabhanana kwazi wakadzira manga ngati handina kuverenga ngekuti yadhinge yangu ndakanodzira nzitirasa plus kuti mabhanana aya aisiva mabhanana angu aya ngekavasima kusima kumba kwake taimukomana akasvika kumba akapanga kuti bhura echiva mabhanana ndeu echisima apa ngeusiku ngati ndini ndakadzira zvese izvezvo atazokuta ngabva abvunzawo kwazi inini mbuya uyu ndiye ndakakumbira dzakosara zichiitika mashure handizizivi tibva tazokuja suwa 12 yekuza hatina kuzorekudza aya mapepa acho akanyorwa nemambo rekutanga rakabva rasara ipopo havana kuzotivaivasipa mapepa mamashomanana nese nerimwe rekuzi rekujudgment riya zvese zvese aipatara judgment ngekuti akazoenda nekwarutani ipowa mapepa ngekuti havasuri kuchaja kuitisa nyaya saka rekujudgment riye rakuja nepepa raisheriya havana kutipa rukadisi inini manje ndibva nakorera ise ndapepa riya ise hasisiri kuona yodhaya kudiyoa ishe akatimai munhu mangwana eyokotora saka ishe ndiyo akazotinyorera futi imwe pepa rechipiri kuti tiuye kuno nyaya yacho pepa yakawandira ndanoigula ngekuti ndaona kuti vakawanda wamakataura naye ndiani akayakukumbira ilendi ndiani akakumbirwa akayakukumbira chichi ndiani ngauya kuvari kugara kuti ndiye mushinyai kwenerikidza vanhu vatatu itani vamuna jurisivira 12 vanhu vatatu kukono ndimi orugodi ndimi akumbira leni kunambuya ndimi akumbira tazvinga pachikoro tazvinga pachikoro ndiuna chaimwe chechi taenda paparupa tafunda kuti paparupa takazozviva kuti panzvimbo matora makazi okuda kupedzisa paparupa ichitanga upaidi tembarari kuti munamari chibva ipapa ivakadaro ndopa ndakazobvunza nambuya vako ndikatimbuya ko apa painamatira wangu hapaiteri kuti tiutsvagawo nzvimbo yokuti tikwanise kunamata uyu nditanzembuya awa tikati vamweni vakanamatira apa kana vakabuda vapambura iichidai munopinda asi tembarari ndopa ndakazodzoka futi kutaura nanambuya ndikati mbuya isusuka pamataaamunamatirapamushakata apa tikuna tisoshedi ndazaa pashedi yenyu munoisi saka ini takazongoti pambe nawo ini takazobuda ndichiteera mhuri yangu nemusezekidei akanoti awanotenda kwavo tienda kwavo ndakaona kuti zvinotwadza saka takazofamba kamwe chete pandandosiya mongo ndiye makasibuzi seindikubvunza wangu wese wakazova mashure unabasa kutanga ane basa akakumbira ndimi ende imimi ndine maconditions amakapiwa nambuya pamakapiwa nambuya makawirirana kuti temporary yes kana makawirirana kuti temporary inokwanisa kungogurwa anytime manje saka avo vakazouya kumashure kwenyu wamakasiyira makawataurira here kuti iyi temporary panapa aiwa vanozviziva saka kuwaka wanga wakuwakaseka kuchiziva handichazii plani yakazosaiyoyachita plani ari kuwaka wacho ndea ari kutungamira makaziyani ari kutungamira ngauya
Sema kutupa zi. Right. Anataka tisi bomba. Au ndio akakumbira rende. Yes. Akumbira mlemezi. Akumbira mlemezi mkasimbura. Mchangia sana kuna matawana wachiwe. Sana ikuna mata. Wanaochimba Ndio kuchimba. Awachizunguka. Zitania ni au simba mtu. Right. Awachizunguka. Awachizunguka. Uko wasiye. Kui mimi pia mbeguzi mbaya pema ni makazuto. Takachizoti wana akavaoza nokuti gorera chiro ratamuna 22. Dati wakazoti pa permanent ndio mama awa ni mkomana mkuu anazitapiwa hapo anazitapiwa na baba wao anazitapiwa tina na sabuko angari katika ndio doctor wanu wesa mutara when it comes to the allocation must stay in a church and our people. A church is an institution. Inopiwa mapewa kanti nekamtu chinamo sabu aiwa kana toto amenye kuti papi chekutanga haisi commercial area yamakaenda kupiwa. It's not a commercial area, it is designated for churches. No point number one. Point number two, kana iri mkomino muno anopa mapegi anditi kana pasina munhu panzvimbo iyoyo anopega ndisabu kana pari pemunhu anopega muridzi wechii subbook then comes in only as a witness kuti pazvakaitwa ndandiri then kana yadaro kanzuro inochiuya yodrawa side plan yekuratidza kuti kusaidi kumamita zakati kusvika pakati kusaidi kumamita zakati kusvika pakati kuitira kuti kana makuzoita kanzuro maakuisa plan yekuti muda kuvaka kanzuro inokutaura kuti wakai kona iyi ichi chinoita kona iyi nekona iyi kana chadaro maakubhadhara chinhu chinonzi lease kukanzuro kana maakubhadhara lease kukanzuro maakuvhurirwa fire church yamunobhadhara lease every year patanga guru. That's the procedure. But now imi muri kuti mune chi mune site plan chinamo site plan ilipo tine mune site plan mune chi zvese. I'm not worried about that. My worry is pamatora urwatera rubatsira pano pamunotora site plan ne plan yekuda kuvaka chinhu pari pemunhu hamuwaki muyadhi memunhu without the consent yemuridzi. Saka panoda document inoratidza mbuya kuti mbuya papedu matipa ndakupai mwakuvaka zvachose document chinamo tipei mapepa to
Yeah, you know what? Why it's an interesting judgment. Pane zvinhu zvinhu zvandanota zvakawanda kuita kuine chitsotsi mbitira mukati zvaendaripa judgment yo iripo kana tisina kuiona ipo uza wakatakurisa kiri mapepa esina mwasina basa kusiya basa pepa racho rejudgment report usiya utakura mapepa emombe kuena why is that? Because this case ndakaitarisa matirisa ndaita mapepa patondra pane zvakawanda zvitoripo pazvitondiraridza something is not right. A transaction yemakaita yese something is not right. Chandikutaura ndechoti mbuya wataura kuti apa pamakazoenda kukoti pakazi mapepa tidzorerei mapepa akadzorwa asi judgment yaishemandeya haina kuzodzoka ende isina kudzoka ndozvakonzera kuti mbuya aende kopiwa duplicate. Ini kuzwa kutaura zvataura nani hatutaura zvamukai ndotara zvataura nambuya. Mbuya wati pakaitwa zvese zvaita patakazodaidwa kwaDC mapepa taisa mapepa kujudgment nechi judgment pakati takadzosirwa mapepa judgment yaishemandeya haina kudzoka ndosaka tazokumbira kuti mandeya watinyorere imwe chii no, something is not right. Ini mune judgment yenyu. Judgment ndiye mswano. Makaenda kuti waishi makaenda gore ripi? chakati tizoende kwachikana chakati tizoende kwachitesita pakana kwachitisina chanchimwe sina uyanga yatorwa ndishawataura zvangu wataura hawana kutipa nguva kuti titsanangure shawakangotaura vachitasa kuti izvozvo chinobudira kuenda kuita chinhu icho hawana kutipa nguva yekuti taure kana kupa nguva yekuti sabhuku aone kubuditsa umbo pachina kuti zvese kuti tizodzingwa chinhu chainda ndagara handiti chitembi wanipatsamba yagirini yakanyorwa nani yamakabhadhara $20 yekusuma kunaikimandezvezvipasi akanyora tsamba iyi yekuti tawirirana zvese nenge yapiwa mahara zenu sekretary one chiwedoti ndokanda kubatsira kuti sekretary zvidzingo zvakapandizvazvo nezvechichi
Saka is this an agreement? Ndio maana tunataka kubatsirei kuenda mberi kuti mubatsirane kugadzira nyaya iyi. Asi ndoda kubatsirai tosatataura kuti chinhu ichi kai ndakachitarisa chine tunhu tusina kumira zvakanaka. An agreement handisi ine masignature eboth parties dziri involved mudhiri. Kuita paminutes uya nekopi uya nechii ane kopi. But imimi ndimi mega mune chamba yamakanyora secretary yechechi wobva ataura kuti takawirirana kuti lendi yedu zvachose papaina nhingi nanhingi papaina nhingi nanhingi papaina nhingi nanhingi nanhingi. Handiti muridzi welendi ndikweseri haana kusaina mira kani wakasainei akasaina paviko ndakanditi ndepepa mira handikutaura nezvanoda kuzokuba handiti pepa iri handisika uri kuona zvandikuza kuti haisi signature ba kunyora kuti James Mutasa is not a signature. Kuti tawanda Gideon Makahamadzi hapana signature. Gideon Makahamadzi hapana kana namba dzechitupa hapana. Izita chedu Gideon chi Makahamadzi ani namba dzechitupa ndichapiwa Makahamadzi tapiwa ndiani saka tore kukorera mesa namba dzamaiva kudini secretary andazi kunyora ndikuna ndi akachizotora namba dzamaiva ayi usafunge ba hausi wakanyora ba. Why do you think iwe usi wakanyora anofana kujenga nditsani document ndiye panogenera file ndiye panokunyora chini because apa chaifana kunyora kuti ai ningi ID number yangu chakati from my village chakati handiti ndapa chechi yemugodhi nzvimbo yakakura zvakadai mumundamani mangu pekuti wawake chechi yavo wanamatire zvamuchose yobva yanzi witness ningi sabhuku apa ningi apa wanezovadi uvawasaini because wana zvandikutaura about this thing zvatai kutaura kuti vanhu vemutemo wandoziva they don't give a judgment based on this letter because it's your letter yakanyorwa nasekretary wenyu kuti ndo zvatakurirana but it's not a letter yakanyorwa nemunhu apa kuti ndapa you see uona difference ndizvozvakutaura kuti ari kunyora ndekuti ndapiwa motikari dzese dziri pakuchapanapa dzese dzangu nechii zvese handiti asi wapa wacho silent haatauri chinhu kana chii ndozvakataura kuti ichi chinhu chenyi to me hachina basa ndechenyu cheofisi kwenyu kufaili not kuti anzi bhuku yako kutitaura kuti ona nemushona ihomo elihomo doti iwewe unditaure isusu tajaira kugara mhatso timeipa munhu wenyaya kuwirirana kwedu wechechi nemhuri yekwamakahamadzi maringe nenzvimbo yekunamatira handiti sabhuku wakazoonana nasamakahamadzi wakarakidzana nzvimbo yacho. Sabhuku wakabvunza samakahamadzi Gideon natapiwa kuti mawapa nzvimbo iyi nemwoyo wose here. Samakahamadzi wakati ichokwadi ndawapa nemwoyo wose ndawapa zvachose. This reported speech, this person was not there. This person was not even there. Akanyora ripoti. Kuti anga story popo. Saka akunyora agreement yei anga sipo. Mira akanyorwa Gideon uri. Gideon wakashaya. Tapiwa uri. Bari Peter.
tapiwa akaenda huyu kudada kwa mambo matatu saka si sasa baba sasa uzigidi unatapiwa ayo tapiwa uzigidi unatapiwa asitapiwa ndio akuendesa huyu kudada raishe mzee hiyo kamera tapeza kama tisipati kana ndo saka mzee akajua sekta wakajua watu walikuirira atapiwa hizo zinakuwa maya sio shawahi tapeza kama tisipana hapa kana mzee kesi pana mambo takasana hapa sasa kuona natapiwa hiyo sikuwa mmoja kufunza mwafunza ijenga ndimo mtakasina natapiwa hapa saka no inini alikuwa anarudia utano kuti already katumi doesn't make sense munhu amuruti ndiye akabvira ndiye akasaidia ndiye the same person arikuendesa uzani anditokupa ukiti ndira chimoripindura yemubvunza ndasaenda kubvunza yemubvunza ndauti ndite clean on this case kuti tapiwa uyu wamuruti Gideon natapiwa takatorirana the same tapiwa wakanga aripo akawirirana ndiye same tapiwa akuenda nekudari futi komande ndiye futi auya futi kuno kumangana futi kuno izvo azvichama iwe oraiti mira iwewe pakaenda vanhu ava panzvimbo wachinoratidza ngongori zara kununza iyo rakununza simba sei simba usina uyo simba kumtumisa kumtumisa mtume alina mata sinda wana Ora kwende notota. Then imimi kana mamu lipomezi makamirira church muri true. Why murukoka? Ndobe nanda kumbira mwana. Ndikuziya. Izvasha pali. Ndotaka kutaura chinhu chikaiti. Chiri kundisimudzira mhepo dzakawanda. Wani tapiwa munhu akawira nazo akuendesa kukoti. 2 munhu akapiwa. Ari nditi akapiwa. Handisa. Akuta ndinokuda kutaura nezvokuwaka chemba saka inyaya ichema apa izva zvinutaura baba chinhu ichi chakanyorwa ripoti ire ripoti itaura kuti chinhu pakatowirirana kuti zvachose ndozotaura ripoti ndizvozvo but uyu anga aripo uyu autaura kuti handizvo ava vanotora nguva baba tichienda panzvimbo havana kutora nguva padati gore racho iroro kana kuti mushure memwedzi 6 kana kuti 7 months ndokavasiya chechi izva it's not about kuti uyu akazogara chechi for 3 months kana 4 months that's not important chiripo chekuti pakaitwa agreement iyi anga aripo here agreement iyo mukatarisa zita ravo pabasisina ndokwamba watokuda pakaitwa agreement zita ravo watokuda chicha wasimu chichisi mira ichi uri matsotsi ndaida kuti dai muda muribatsiro mengweko mutaure zvemashoma taure zviri gaide zvemashoma outagaura ndibatsire kutsanangura kuti pfungwa yekuti ngatitore zvachose yakatanga nani usapindure ndoti yakwamukana kutsanangura zvakatanga nani murume uyu agreement yekutanga yanga yaiti zvakati agreement wane yechipiri kai yaane mapepa yakatanga nani ndiyo ine chipiri watanga ndizvo agreement yechipiri yakaibiri yekutanga yekutanga
kutanga izvi tatisina kunyorana ndatina kuita takasaina but you know that in one right now you know what say my wife is this judge that's why ndokuti court yakatoti judgment yakapiwa namama naishe yakatonalifai handizvo saka yanalifaiwa it means yakataura kuti nzvimbo ndeyani ndechechi handizvo saka ini ndosaka ndoti ndipe judgment yechimandate yakakonzeresa kuti chinhu ichinalifaiwa yaiti chii tatwaingandoda judgment yaishimandate wakungoti ndatarisana nawe chechi because iwo zvawakataura wakanyanya kumhanya judgment yavo ishe wakati wechechi simbai ini chechi bvayasimudza nyaya ndokoti ndini hedi ndini ndakabva ndasimudza nyaya nezvikonzero ndozvandoda mundipe nguva yekuti zvikonzero zvitakaita kuti tisimudze nyaya shuwa nguva vatawirirana navo titorine zvikonzero zvakaita ndezvekuti takatowirirana sekuwirirana kwatakaita tikatiwapa things zvitakatiwapa tikatounganidza zvinhu zvatakaunganidza tikawapa kubva mbuyavo makavapa chitaura chokwadi taura pamberi pamwari makavapa chii taura pamberi pamwari makavapa chii gogwava auya mukomana anozi tapiwa auya mukomana anozi tapiwa anga achimirirwa akazouya iye achiti ndamirira femini muri yese ndindawe saka takachizokonesana nao titi mari vakabva tichaja $400 saka pakuchaja $400 takazochema tachema $400 for land ndikuda kutaura zvitakaita ndozvandiri kutaura chingoti yes or no yes right ndozvandiri kutaura pamberi pamwari tawirirana $400 takazochema kusvika wazotibvisira $50 aina mama wanga wari tapiwari right saka sevanhu isusu tanga tichifonerana mushure memunga kuzi endai mosane kunamata baba vachiri kutishuvirana tapiwa chitaitofonerana naye iye ari kuvic force achindimiriresa mutume pandichauya paholiday nokuti ndinoyakaro pagodo saka auya tapiwa isu takachisana kuti mutounganidza takanga taunganidza mari iri kuma $270 yatadza kusvika kuenda pa350 takazochema saka takachizobatanidza mbudzi yatakazovapa nechibage chatakazovapa nekuti gogo vachizokuti hazvina mhosva kana yatadza kusvika ndibatsire ine magwere nekuti chikafu handina takazobatanidza nechikafu magwere tikavapa izvi ndiri kutaura pamberi pamwari kuti mwari ndinomusha no izvaifafora inini dauti sora nyaya ikaiosha itaina open mind ndizvozvo because inebody open mind I'm trying to get to the bottom of this case kana mbuya wakadyira stand wakadyira stand kana wasina hawana and I'm trying to prove who is right who is wrong iwe usatore picture yekuti ndikabvunzwa imi zvizoona unokuona kuti aiyo hauna mhosva just answer the question tikutsvaga nyaya yekuti nyaya iri kana uye ni nyaya yako ni nyaya yako iwe kana ni nyaya yako ni nyaya yako saka iwe usazvisunge kuti ndakutozi ndine mhosva no that's not it isu tikutsvaga mhosva dzaseuyiwa iye saka ndokaaimanipaa kwakatoti zvatotaura kuti mbuya makapiwa mari natapiwa wakatotipa nezvidhina zvekuaka akakupai zvidhina ndiani tapiwa wakatotiwo tauraina tapiwa akakupai zvidhina zvindani akatotipa zvidhina zvazvirikumangani naiwe baba zvidhina zvazvo zvindani zvamakapiwa zvidhina zvazvirikumangani 500 tatadza kupedzisa rimwe bhuloko racho rematoiriti wakatotipa zvidhina 500 wakati munozondikanyira tikatozvikanya pachechi wakatotibatsira kuti nehuni dzemugamugogo kuti tipise tigadzire bhokisi rako rechechi wakatotibatsira tikatotenga huni nesaikironi yakauya ikakudonisa meavhuye wakatotitengesera gogo handizvona ipapa taura zvese saka izvozvo zvino zvikutirwadza kuti hakusina gogo tairira
Kini mawafanize tino bashirika ngokuta ito hapa takawapa inaiba. Uyu akutaita napo. Bakichakazo taka kuitika kuti tione kuti pane wori wapo. Ndebe kuti baba wakadara. Mkoro wao wati ndini last one. Right. Baba wakachizimifonera. Wachitoti samtumi azviitere kuti panzvimbo paya makapihwa paya tikupe pamwe kufonerana mufoni nawo kusvikira ine ndakana ndichiramba kusvikira kuramba kwendakaiwa zvinhu zvitinomirana tichidaidza kanzu richiuya gogo achidaidzwa kanzi richitaura kuti gogo tida kuti mutitaurire pamakapaona ichechi paina vadhikanzira aripona nhasi uno aripo wadhikanzira chete aripo vachifamba gogo achiotaridza kuti ndakavapa kuguma panavo kanzu richipeka. Naona ndosakaona ndikumberi ndikubvunza kuti pakapegwa nekanzu papaina ani nani. Isusu what we wonder to get the truth out of this case because pamukwacho munopedzera matare imi muri kuziva zvamakaita. Papa nasabu kwani aripo makosa auya here sabu kwaona kuya zvakakuta manje. Let's say this case is cheap. Cheputano papa na wadi cancel ngoterera iyo muri mamuzi muchechiga mudai makonde unotaura iyo zvasiyana right ndakabona iyi judgment irini judgment yenyu yamandikwa makaipiwa rini ndipenda ndakapedza simba chienda muri ndio takaenda manjezi achimwe takangoenda kuzi takazoenda nyaya yatongo tasumudza nyaya kuti ende kumagistrate court takazoenda before nyaya yatongo vachizofonerwa kuzi tiri kumbira kutobatsira vanhu ichi chawanza chichemo chavo tikazodzira tikaenda kuna ishimandeva chipa judgment. But judgment how can it be judgment yosifu paramu yakunyorwa hachina chidhindo chaishe zvakatotinetsawo saka takasumudza kuti tiende kudarira pamusoro matimba ichochomba uri vakatofonera vakatogadzirira right anyway it's okay this one now mamileta Google hello uruva shamani mamileta nyaya ndekuti nyaya iyi ane judgment kumita saka nyaya ane judgment kwamita street haichakwanisi kuti dzike futi chidzike kuno unless dai major takakaidzosa kuno zvino judgment major street haana kuidzosa kuno asi wakatopa chii so inini hazisina appeal court ino kuna major street appeal court kuna major street iya court asi appeal court kuna headman ndenge dai mamuri kuappeal against judgment ya headman but now that muri kuappeal against judgment yechi major street makufana kulonja appeal kuti asi ndirizi zvandasi kuti akuda kuvhurai hangu zviri zvandati kwakuvhurai kuti muone maloophholes kana paine chii maloophholes yekuti you need to appeal against this decision ipiwa kuti commajor street motaura kuti imimi zvamunotaura kuti hatina kumupa handiti then uyuwo producer zviripo zvokuti makadii makamupa but my fear now ndeyekuti tapiwa knows a lot about this story kudarika isutesa kuzwa pakapiwa mari tapiwa ngari pakaidentifiwa waleti tapiwa ngari pakadecidewa payment yemari yeleti tapiwa ngari akamisa payment kunoku asipo kusvikira uya nditapiwa and tapiwa uruziya pakazobhadhwa magwere nembudzi nechitapiwa izawuya
So you have to be very careful. Kuti munhu anokwanisa kutanga kuda kuenda kukoti kuvhara dhepi rake vakadii Akaiya. so you have to be very careful. But ndikuti nini chidaidza itapiwa itai apiwa ikoti asi tapiwa namai ngavabude pachena nezvavanodii zvavanoziva nezvavasingadii. Because already church left. As long as they were any proof, you can't. Because already council yako involved, you are involved. Because council yako kutola chini, kutola side plan. So it means council in some. You go back on owner, you go back on some. Pakapiwa pa huko, pakaifu huko. Hadisi. Council ine proof yokuti patakisa huko papa ina ningi na ningi watu pakaiswa huko kubuya wamona. Ndokubatsai kuti pamwe pacho you can waste time muchienda mumakosi asi muchokwadi murudii muruchii. Kana paine zviri kunetsa zviri nani to sit down with the church mouwirirana mukadzisana. But kana paine zvokuti mune zvamunoziva asi mada kuvharidzira, then it's wrong. Andikabona yarudo kuti apa chino kataisa kukoti vanhu vakaiswa kukoti ndiani ndiElizabeth Baradzai nani nakapiwa makamba. Which means dhiri rese raiitwa rese Elizabeth nakapiwa wanga waripo vanoziva. Andikaona pamwe saka iyoyo yako yakubauni zvawakuda is to sit down namai natapiwa wakuudze chokwadi kuti wakamboita sei. Because kana pautotwa nenyaya yekuzoiswa pasaikoni pakawanhu vakatopiwa nembavho nemiti vanozvidhina nechii zvese zviri kubuda munhu akanoziva inoisi papanenge kuwirana kakari inoisi kakuwirana kakari chii nemagwere akapinda mumusha nembudzi. So it means pane zvakadiya. And I go back and sit down mowirirana chaizvo kuti wakanga waripo wakutaurira chokwadi kuti wakaitei, kana wakananzvei, kana muri kukwanisa kudzorera zvakananzwa mowirirana nechii. Because ndatoenda kuvhunzeke kutanga kuti kanzuro yakauya here pachakauya. Because kanzuro haiuyi pasina consultation nemuridzi wechii chii. Site plan nani ndakatotanga kutoa plani kuzititalitse kuti mapachwa kamira session ni mamita azopengwa ndinoda site plan yakasi imba unopeka vanozomega kuti vanozochiti mamita mangani kubva kusvika apa point B point D to C zvi ikanzuro economy ndiyo ari kuti iri ipi site plan. Ndipe chipepa chekanzuro chamuinacho. Izvo hazvina basa because at the end of the day our hands are tied. Nenyaya saka chiendai moite sit down mutaurirana chokwadi because pane pakati penyu kutaura chii kutaura chokwadi zvakaita. Pane ari kudii Munhu hafaniri kundokunamatira tebara. Buya.
Hawazi ni kwamba munhu akuitwe kunyamata temba nazo kana kugara temba gare pamba pake because I think challenge umeona challenge ndio challenge ndipo ndio tu dira wani umwe munhu akanga ari mudhini ndibaba baba wenyu asi ndiyo mangana because mutsambo ari cited kuti waGideon wakakasa wakazopia Gideon akasema no, it's okay. Asina basa. Indu na utukubatsire kuti muone mapoints ari kuti ndo magrey areas arikuratidza kuti chinhu chinomira zvakadini. Chinhu chinomira zvakanaka. Because as long as our now, what was all produce evidence kuti we paid so much on this day. Akarisiva mariyo dini. Takaudza mbudzi, akarisiva mbudzi dini. Takaita zvakati kabhadhara miti, takabhadhara miti yo mari yacho akatambira dhinhingi. Takaita chakati zvidhina takadai ndinhingi. Takambona nyari izvozvo hamudi. Ndo unozombowo unongoziva. Saka ndotakati taurai namukoma wenyu tapiwa uyu. Tapiwa uyu, tapiwa. Anokwanisa kunge akamesirida chii. Into believing kuti mayari zvinoitemba nadzo. Iyo akutomira ndiani dzabereka. Makasainiswa ndiani. Yakiwa angalupo kitaka inamba zilipogeza ndakatoka kupata wakati ndio kwenda kwa hizi ndo muruza ruto zikuti nini if you want to muruza ruto inda kubatsira ya advice nda kupai kuti zvese zvamuto zvakuti tsamba yemuswanyorwa atamba nekutsainiswa kitu nanga atika ndio one is one of those factors dzamunosaita kuti ichi chinhu chachii achishandi because munhu akaimentenwa umu akanga ashaikwa pakazvita ndiro 1 andira 2 chimwe chabuda kusaita ndechekuti tapiwa handisi ngaabude clean umwe arisaite kutanga ari mari futi yokutambira mari handisi akataura kwasapuko kwazikwazi kuti makapiwa 270 ndikamubuza kati 270 wakaindipa ndiinani iwe unani wakandipira papi ndikasaina papi ndikwasapuko akati magwere takamupasatire magwere timanatidakinaukazori kwamagoshe akanga aripo vakatenga magwere kwaari kwakwasvipa vavavekumira siya magwere ipapo ndikati mai tichengetei tivaitira mangwana tavaitira magwere ausapulakere magwere izvi zvokuzi taipasira chirikazi vakauya veri kuya kubata maoko ndafiwa nemukunda wangu magwere ndakati akatakurwa inandipanda uya nevanhu vako vakatakura magwere hapana kana kwakumapolisa vakabvunza tipi ipepa vakapa mari yacho handidako kwazi 400 apena asi kwasabu wazi 270 ndikati wakaikani ndiinani iwe unani ndikasaina papi ndosaka ndataura kuti mbuya zvese zvamuinazvo izvo zvakuda koti yechii yepamusoro handisi yekuti munotaura kuti izvese zvakutaura mukomana yarudii ari kunyepa handisi so that iyi judgment iite sei ibviswe iyi saka kana judgment iyi ingoripo iyi ini nandacho ndokwanisa kubatsira here as long as judgment iri chii kutaura zvemari zvese akuzitaura nansi pana patirikuzizwa nansi unombo hana kuzitaura babo tiri kwaishiwo haana kuzitaura no it's okay saka kuzitaura nansi kana tapiwa haruwi kuuya April kuwezabavo ngai angasini
inotisike kwataita panapa handimona muchimai shekazi ashanda handisiwe hamunobatsire munokwanisa kuchitirei no izvo zvatokwanisa kuita ndosaka ndakutaura kubatsira kwatoita ndekuti kana paita icodecision kudai inobva itisunga maoko saka chiripo chekuti decision yekoti inoda kuti ite sei ibviswe kana yabviswa iyi then tokwanisa chikwana pana ungani inokwanisa kuti nyaya ikoti right nyaya iyi yani yaraswa iripo nyaya ngaidzoke futi kwamambo mutasi but kana yakadai so semuka amwe andofunga ngekuti semunhu wechikadzi ane disadvantage mai avo vanoenda kuwomen unoenda kuministry padisi otsvaga usa women affairs inokubatsira kune magweta emadzimai anonzi gupu rinonzi weusa women and law southern africa vane malawyers anobatsira inheritance nenhaka nemakeses ekuti pane mudzimai ari disadvantage ndovanogona kubatsira kuti valonje appeal inomisa kesi itandiswe patsva ine muono wekuti maparties ari involved haana kunyatsobara pane zvakata zvisina kunyatsotarisikawanda zvakawanda utee mabatsirwa ukuenda kumine fesi kwadc vanobatsira nemagweta anozvikurusa vanokupepa mudai pane musikana nemagweta vanokudi vanokubatsirei hama yavo inovabatsira kuti akuenda navo utsanangura kesi yavo ndodziroya vanobatsira dare rinei riri pasi pemedi tati pasi pechipi haiko haikuti ndenogona kuisa pepa ii avanhu vanomiswa madhikoti kuregesa arikuita zvotangwa painowa and uya anofanira kuti kazhinji katenyezerendi haukupaishinjenda kukwamidza kubaipasa pamambo ndopanopanidza chimwe chikuru chekuti jaji anotaura go back makombiyuta asakati dii neichi zvakabva kwaishe iwewe kwamambo wakaendera hauna wakajamba kuenda kota saka all that is the best mastress akucheza zvipangira muchaita wakakanganisika nebana pambana unenge wakangwara wakaenda kuchikoro amai language pambanya wachinazozokwandii saka all those factors unoconsider saka enda kwadisi on monday mamupetwa mweyoke isimupetwa kwadisi yokubatsirwa neno inobatsirwa uita mai havana mari kuti sitendere kuti vananoichi neweyoke right.